Tinashe Mutarisi odedzera kuti handisikuda kuinzwa nyaya iyoyo kuna Queen Tatelicious. Hi guys, welcome to our channel. Guys, Queen Tatelicious introducer new boyfriend yavo kuna Tinashe Mutarisi. Asi after some time Tinashe Mutarisi azouya wakanyora paFacebook pake kuti handisikuda kuinzwa nyaya iyoyo. Anenge ari kutaura, anga achitaurira panyaya yekuti ari kurwadziwa nekuti ndiye anga achinzi dog father. Saka pana mumwe akunzi dog father. Saka vazonyora futi wa seriously I'm not okay. Saka guys, vanhu vataura zvinhu zvakasiyana panyaya yacho. Vanhu vakadedzera kuti aiwa musatye baba dog father, tiripo tinemi, hapana nyaya apa. Asi vamwe vadedzera kuti aiwa Tinashe Mutarisi tomuziva, anenge ari kungoitira kuti peji rake rirane, ari kungoitawo zvimastaira tomuziva, hapana nyaya yakadaro. Asi Tinashe Mutarisi apindura, vanhu vakamudza kuti aiwa hausatye, hausi wega, tiripo, tinochema newe. Vamwe vaidedzera kuti mapictures amurume boyfriend yaQueen Tatelicious tichaibisa. Vamwe vadedzera kuti welcome to Mjolo pandemic. Ipapo papaina ex-wife yaNox nayo yabudawo ichitaura kuti aiwa hatiri tese panyaya yevanhu vaita sevakarambwa. Saka I don't know guys kuti munoti kudii, because ndo nyaya iripo. Tinashe Mutarisi is not happy panyaya yekuti Queen Tatelicious vane mumwe murume, of which vamwe vangaidedzera kuti ane murume wake pamwe akamudyisa. I don't know guys what you think. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.